Vadikani mufaro wangu kusangana nemitiri muchirongwa Maisamba Show, umwe patinobata nyaya dzinobata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana siyana. Nhasi pane nyaya inopisa pisa. Rambai muchitandadzana nesu ndimbopa mukana kune vadare vedu. Nhasi taita nebhoni kuti tinge tiri vashomanana kuti tinyatsopinda pakadzama dzama. Asi regai ndikuvimbisei nyaya iyoyi tichazoenda nayo kustudio. Asi nhasi regai imboparurwa nenyanzvi. Ndakukupai mukana wekuti muzvisume. Totanga nemi mai? Maita basa Dr. Chisamba. Ini ndinoitwa Elizabeth Chiguvari. Ndiri development practitioner kuona nezvebudiriro nokuvandudzwa kwamagariro namararamiro avanhu. Tinokutendai nouvepo. Mazvita Doc, mufaro wangu kuve pachirongwa. Zita ndinoitwa Temba Nzounenda. Ndinoshanda navarume nevanakomana kuti tiwane vanhu vane hunhu hwakanaka. Uye ndinodzidzisa futi nezveunyanzvi hwemaoko nekuti tinosarudza sei mabasa atinofanira kuita muupenyu. Saka chirongwa chiri pano nhasi chikurura mubhachi. Aiwa, tinokutendai nekuuvepo hwenyu. Ndasaka ndagara ndazvitaura kuti nhasi tine nyanzvi. Nyaya yatiri kuona inenge inoda kutisuwisa sevabereki, sevavakidzani, sevabanzi, sechii zvakawanda. Mwanakomana ari kuita seasara sure. Ndinoziva kuti vamwe vachati musadaro nekuti pane madzimai eipazodidi. Tinogara tichiita nyaya dzemadzimai, tinoita nyaya dzevarume, tinoita nyaya dzevakomana. Saka nhasi nyaya iri pano iri kubatwa ndeye mwanakomana. Kana tiri kuti mwanakomana tiri kuteedzana naye kusvika anoroora. Tiri kuona kuti pakuvandudzwa kuri kuitwa zvinhu zvakawanda mai Chiguvari. Zviri kunzi this for the girl child. Ichi chemwana musikana. Kana dziri dzinyaya vana vasikana vanofanira kuti vachengetedzwe zvakati zvakati. Tiri kuona kunge vana vakomana vasaririra mumashure. Zvekuti kana mazovaisa vari vemazera mamwe chete, mukaisa musikana apa, mukaisa mukomana apa, musikana akutoita kunge mai vemukomana uyu. Nekuti uropi hwake hwavezwa kana kuti zvaadzidziswa zvaenda mberi kupfuura zvemukomana. Muri kuzviona sei? Manyatsoita ongororo yakanaka Dr. Nyaya yamuri kutaura iyi ndo nyaya yechokwadi. Ende ndo zvatiri kutoona, ndo mararamiro azviri kutoitwa panguva yatiri. Ndingati tikati dzokei kumashure uku tinoona sekunge mwana mukomana akambenga achiita sekunge akanga aine mukana wakati ndobva zvaita sekunge vanasikana vanga vakati sarei. Saka chikero chaicho chaiva chakadaiso. Pazoti nekufamba kwenguvawo zvazoongororwa zvikanzi ngatichikurudzirei tisimudzire mwanasikana. Kuridziro yacho yaifana kuti itisiye tise tiri pakaenzana. Asi zvatakuona manje ndezvokuti chikero chiya chadai zvakare sekutaura kwamuri kuita kuti mwanakomana ava pasi, mwanasikana ari kusimudzirwa. Zviri kuitika zvechokwadi. Ende ukazvitarisa pamazera mamwe chete evanhu vakaenzana asi vari vakasiyana kuti uyu mukomana uyu musikana. Unotoona kuti musikana ane advantage hombe, zvaari kuziva, zvaari kudzidza, mikana yaari kuzarurirwa yakati wandei kupfuura mwanakomana. Saka hapasisina kuenzana ipapo. Ndizvozvo mashoko echokwadi amuri kutaura. Kunyange ukakurukura nevezera rimwe chete, ukatora mukomana ane 20 years, ukatora musikana ane 20 years, hurukuro yenyu inokurakidzai kuti pane mumwe wabva zano kupfuura vamwe. Ndiri kuuya kwauri Temba, ndoziva kuti munobata zvikuru nevanakomana nana baba. Kana tiri kutaura nyaya yekuti tiri kuona kunge mwanakomana ari kusara mumashure, imi muri kuzvifambisa sei? Ndimuri mundima idzodzo. Zviri kufamba sei kana kuti isu ndisiri kutadza kunyatsovheneka? Mazvita Doc, regai nditangire pakuti mukushanda nevakomana nevanasikana tinozoshandazve nana mai nevanasikana. Nenhau yekuti pandichashanda nemwanakomana ndinowana mukana kana wekutaura namai vake, ndinowana mukana wekutaura kana nababa vake, kana nehanzvadzi yake naiye. Asi muongororo zhinji dzatakaita takaona zvikonzero zvakati wandei. Ndinofara kuti nhasi tiri vashoma tichanyatsozviti batei. Zvikonzero zvakati wandei zvandichazama kuda kudonongodza nekukurumidza. Chekutanga, ndisu vana baba tisiri kuwanikwa muupenyu hwevana vedu. Kuti mwanakomana azive kuti mangwana anofanira kuve murume akaita sei, kana kuti nhasi wacho
anofanira kumborarama sei? Anofanira kuwana mutungamiriri anoziva rwendo irworwo. Saka kana baba vachinge vashayikwa, zvoreva kuti mwanakomana haazive kuti ndirarame ndigoita zvandofanira kuita semwanakomana kana semunhurume ndinoita sei, kureva kuti zvatoshota ipapo. Mwanakomana achatadza kuzviziva kuti ndinombori ani ende ndinofanira kuve chii. Pane yatinoti responsibility muchirungu, ndashaya inzwi rechishona rekunyatsoti ndibate. Responsibility inodzidziswa nekuvepo uine mutungamiriri anokudzidzisa kuti ichi ndounofanira kuchiita, ende kana uchinge wachiita zvinobuda machiri unofanira kuzvitambira kuti ndini ndazviita. Ndo inonzi responsible for your action or your decision. Handitika topfuura ipapo takaonazve kuti pane marerero, imwe chikonzero. Pane marerero atiri kuita vana vedu anditi anoita kuti vanakomana vasare kumashure. Mwanakomana paanosangana nezvinomumbonyikidza muupenyu, tiri kuzvitambira here sevabereka, amai kana baba? Tinozvitambira here kuti mwana ambonyikidzwa? Paachakura tinoda mukwasha akaita sei? Ibasa raamai kurera mukwasha wavanoda, kana kuti ibasa remunhukadzi kurera murume waachada muupenyu? Ibasa rababa kurera mukwasha wavachada kana mwanakomana wavachada? Zvikonzero zvichiripo, ticharamba tichizvibata. Ndizvozvo mashoko makukuteni mazviisa zvakanaka. Saka izvozvo sematauriro amaita zviri kupinza munhu wese pabasa, kuti vana amai vari pabasa, vana hanzvadzi vari pabasa, munhu wese ari pabasa. Nekuti zvamataura mabvunza mumwe mubvunzo wokuti mwanakomana anosununguka here akambonyukudzwa. Marerero atinovaita zvinongokunzi munhu womukomana anochema. Uri kucheme chii? Mukomana achemi, asi kana musikana akachema anoudzwa zvokuita. Saka vadikani, hanzi marerero tiri kupinda mundima dzese dzatakurukura, nokuti hazvitifadze kuti mwana mukomana aite kunge asina kudiwa. Amai nababa vakabereka mukomana, vakabereka musikana. Saka nhasi takangomira nemwanakomana. Hanzi vanakomana vakawanda mukatarisa kunyange nhubu kumadhiragi kumachi. Hatisi kuti hakuna vasikana, musamhanyiri zvenyu kuti kana vasikana variko tiri kuzviziva. Nhasi nyaya yevakomana chete. Tiri kuti kunyange kumadhiragi kwavari ikoko, munzwa zvinzi tashaya zvokuita. Pamba paamai vake basa rakadzara, mumba mababa wake zvokuita zvakadzara. Ngasangane muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya iri pano chikurura majasi, asi ndo mukana wokumboudzana kuti vana mai nana baba, vana mukoma navana vanzvadzi vechisikana tiri kumboita sei pasumudzwa nyaya dzakasiyana siyana panapa zviri kuitika kuti mwana mukomana asare mumashure. Maichigoverera tisati tapinda pachirongwa mambotaura baba Temba vakabva, ndinoda kumuti Temba, baba Temba vakabva vadzoka zvakare vakati kana mwana achinge aroorwa, musikana ari kubva audzwa zvaachafanira kunoita. Vana mai, sangano, nharaunda vanounganira mwana musikana kuti zvino maamai makuzodai. Mwana mukomana anonzi vanoita mutambo wevakomana vasina unonzi bachelors party. Vanoenda ikoko, kunonoitwa zvitsverudze, kuchiuya mwana ozokurura mbatya ikoko, kuchinwiwa doro, kuchiitwa nyama, zvatopera. Zvino kana vazopinda mumba kwakunge mabopa dhongi nemombe, musikana ari pamberi uye akutofunga kuti asi wakamboroorwa here, asi wakazviziva seizvi, nekuti dzidziso zviri kufamba sei zvichizosiyaniswa. Maita henyu Dr. Chisamba, zviro kwazvo zviri kusiyaniswa ende zvinorwadza, ende ndo maitiro atiri kuita, asi zvinofanira kuti zvigadziriswe. Chekutanga chandingada kutaura ndechekuti pfungwa dzedu savanhu, I think dzinofanira kuva paini padzinosvika pekuti dzivandudzike, titange kuona nemumwe muonero. Nokuti zviro kwazvo zviri kuitika izvo zvamatsanangura ndezvokuti mwanasikana tiri kuisa effort yese, simba redu rese pamwanasikana ipapo, kumeka sure kuti adzidziswa bridal shower dzamuri kutaura, tinogara naye pasi, abva ipapo anogona kuenda kuna naatete zvakare, abva ikoko anoenda kuna mai mufundisi zvakare, achidzidziswa kuti azonoita mudzimai akanaka mumba.
asi umwe wake wari kunosangana naye sekutaura kwamaita hapana dzidziso yaawana. Saka izvozvo zvoga zviri kutotirakidza kuti vanhu vari kutonopinda vachibva vari kutonosvikira nemafoundation akatosiyana. Zvinova ndo zviri kukonzeresa futi madhivhosi ari kuwanda aya, nekuti zvichida uye akadzidziswa asi umwe haana kudzidziswa. Saka panyaya iyoyi ndinodzoka kwatiri tese savabereki. Zvinonzi azvara mukomana azvara musikana. Ngatitorei responsibility iyoyi yekuti tione kuti mwana musikana mwana mukomana vese tavabata zvakanaka. Nokuti zvirokwazvo zvambotaurwa nababa Temba kuti iwe uri kutarisira mukuwasha, wadzidzisa mwana wako zvakanaka-naka, uri kutarisira kuti uve nemukuwasha akanaka. Asi iwe mwanakomana wauinaye mumba hausi kumudzidzisawo kuti azovewo mukuwasha wekune imwe imba achanoyemurwawo. Saka zvinoreva kuti society yedu iri kukura ine vanhu vakasiyana vekuti mukomana haana chaanoziva. Saka ndiri kupawo blame iyo kwatiri tese, handigoni kuti kuvarume chete, asi ndinozonyanyawo kuti kuvarumewo zvakanyanya pakuti havasi kuvawo marole models akanaka ekugarawo pasi nevana. Isusu patinoita madzimai tinoita maladies program iwayo, tinotora vanasikana tichienda navo, asi vanakomana hakuna mafundisi avaende navo. Kana vatonzi vaenda kungonogocha nekufara sekutaura kwamaita, hapana dzidziso yemwanakomana yekunyatsoti father and son, kuti kare taiziva kuti kune nhanga kune guta, vana baba vaigara pasi nevana kugota vovadzidzisa mararamiro. Iye zvinezvi mwana akangoendeswa kuchikoro akangowana academic zvatokwana, haasi kuzodzidziswa mararamiro. Saka mhosva tinongoidzosera kwatiri savabereki. Mashoko akanaka echenjedzo, mhosva yadzokera kumunhu wese, nekuti iwewe neni tiri vabereki, kunyange musina vana muri vabereki mutsika dzedu nemagariro. Mhosva ngaidzoke kwatiri, ngationei kuti izvi zviri kuitwa zviri kufamba sei. Iye zvinezvi Temba vanhu vakawanda vari kutambudzika kuti iye zvinezvi mufunge varume vazhinji havasenze, varume vazhinji vakutochengetwa nemadzimai, mukadzi ndiye akutomhanyisa musha, mukadzi ndiye akutodini. Eka nekuti mudzimai zvaadzidziswa ari kupfumbata. Vana baba havana nguva seiko nevana vavo vakomana? Vane nguva nedzimwe shamwari dzavo muongoro netsvakidzo. Hatisi kuti vana baba vese munoziva kuti kudika nyaya dzedu dzatinotaura katinodzorova kunzungu nekunyima, asi vakuru vedu vanoti haana ine mhosva inodauka. Nekuti dzimwe nguva tikangotaura kuti vana baba, munhu anobva ati ana baba vapi, ava vazodi ngatigashirei dzidziso. Isi pano tiri kuti vana baba, vamwe vana baba vakaenda kudoro vanosvika vana varara, vakaenda kudoro mwedzi ukapera mari yese inonoperera kudoro. Saka vana vangadzidze sei vana? Nokuti mwana kana baba wake wabudawo mwanakomana ari kubudawo. Dhoku inyaya inorwadza. Ndisati ndabata iyo regai ndingoti turu pamatanga paya pamabvunza kuti vanasikana vakuita kunge vari pamberi mukatarisa vachipinda mumba. Inhau yekuti foundation yatakawana takatangira pakunzi musha mukadzi. Musha mukadzi payakatanga kutaurwa yanga yakanaka, asi taakuitora nenzira isiriyo. Ndosaka muchiona kuti izvezvi programu yese yarongwa yekuda kudzidzisa kuti musha unomira sei yakunotorwa amai pasaidi kuita sekuti vari kuenda mumusha uyu vachinouvaka vari vega. Ngatitorei vaviri tovagadzikapo tovadzidzisa vese kuitira kuti vatange oniyo max yavo vari pamwe chete, rwendo rwemujecha runoda kutangirwa pamwe chete. Ndodzoka kuna ana baba. Vana baba musuno ndanga ndichiti ndakagara mukombi ndaitaura nemumwe ndikati tinoblema vana vedu kuti ama 2K, ende nyaya iyo dhoku munogara muchiitaura. Taakufanira kuzvibvunza kuti ama 2K vana vedu here kana kuti ndisu vabereki, because ndisu tiri kuregerera vana. Mufunge hazvimboremi kuti ndiwane mukana wekuti nhasi zuva ranhasi ndikati na 1 o'clock ndabva kubasa ndombonotora tapiwa natawana nyasha vana vangu vakomana ndimboenda navo apo tichigocha tichitaura nyaya, kana kuti tingofamba chero murodhu dai zo tichingoita kunge tinoexercise tichitaura nyaya. Hazvinetsi, asi tinotora sekuti zvinhu izvozvo zvinonetsa kana kuti zvinotoda kugarwa pasi kutoti vamutulin'ube tiitirewo bhajeti rekuti ndiite nguva nevana vangu. Ngatiwanei nguva nevana vedu. Vana veduwo manje dambudziko ravakuita ratinofanira kuona isusu vabereki kunyanya vana baba nderekuti vana vedu vakuda upenyu hwakapfava sehonye. Pandinouya pane inonzi tough love, ndofunga munoiona kana mukaenda kuzvikoro kuti vana vakomana vechikuru vanogona kunge vari kuitira utsinye. Anditika handisi kuti muzobhula vamwe, asi munoita kunge muri kuita utsinye, asi muri kudzidzisa munhu kuti upenyu hunoraramiwa so nenzira dzakaoma. Pane patinosungirwa kuita tough decisions,
asi asingadiwe nevanhu asi ari wari right. Muri kwanzwisisa maitsamba? Tinofana kuita decision iyoyo inokurwadza asi iriyo yakanaka ichikunetsa kutambira. Tinofana kuti tiite iyoyo kuti mwanakomana, that's why muchiona mukatarisa izvezvi, ndofunga ongororo munoiona chero matinorarama. Mwanakomana izvezvizvi akuita unga anoda mama, anotamba kuna mama. Saka akutiza zviya zvandinoti sababa izvi hazviitwe, izvi hazviitwe, akuenda kuna mama vanomubhabhadzira. Vanasikana mukatotarisa izvezvi zvatinotaura izvozvo inodzoka futi kuti vanasikana vaya vakuita sekuti vanotoziva nekuti vakuuya kuna baba kuya matough decisions aya tofana kuita newe mwanakomana. Ndakuti audza mwanasikana achienda kumba ashinga kuti imba yandiri kunotanga iyi, upenyu hwandiri kupinda, rwendo rwandatanga urwu ndarugadzirira nemutoo upi. Mashoko makukutu handizivi kuti haticharwa here pano kana chinoti zvimwe zvazvadzana mai ndo vari kuti vana baba. Asi kana tiri munyaya dzakashinga kudaro tinotongoshinga. Ndanzwa uchipa muenzaniso wetsumo inogara ichitaurwa asi maitsamba vakaisandura iyoyo nokuti tsumo dzinobva kuvanhu, tsumo dzichisandurwa nevanhu. Iyo tsumo yekuti musha mukadzi, hatichamboti musha mukadzi, takuti musha mukadzi kwaye, musha mukadzi kwaye, nekuti kune vamwe vasiri kwavo. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Maisamba Show, umo matiri kutarisa kuti ko mwanakomana akuita seasara sure seiko, zvaakurwadza, zvaakunyadzisa, hazvichabuda. Pano pataurwa nyaya dzakawanda kuti vana vakomana vamwe vakutongoda zvinhu zvakapfava, chinhu chikangooma chete hachada, akuda kutsvaga chimwe, kusvetuka svetuka. Vasikana vari kuudzwa kuti garai panzvimbo, garai panzvimbo, chibage hachitumbuke zuva rachadyarwa, hachidyiwe musi wachadyarwa. Ndakumboya kwamuri mai Chigovara. Maita henyu doko, ndoda kuti dzokere kumashure pane nyaya yabva kutaurwa pari zvino iyi, kuti vangu vachitsanangura kuti pane runonzi tough love. Saka ndandiri kuona kuti nedzimweni nguva patinomboita iroro rudo rwakaoma irworwo, especially kuvana vakomana, vakukura vaine imwe futi attitude yekufunga kuti ndinofanira kunge ndingori munhu akasimba. Zvakureva kuti panguva yaanosanganawo nedambudziko, dzimwe nguva kutori nevanakomana vanoti abhiswa mumba imomo, nekuti akadzidziswa kuoma kuti iwe uri munhu akasimba, iwe murume hausi mbwende, kuchema ndekwevakadzi, kurwara ndekwevakadzi, kana kuchipatara havadi kuenda varume ivavo. Zvabva kukudzwa kwakadaro. Saka ndiona kuti pamwe pacho tinofanira kungozviti zvichizvimende nezviri pakati nepakati, kuti vangoziva kuti patiri kuti tough love hatisi kuti ushingirire nedzimwe nguva uri munhamo nekuti uri munhurume. Saka ipapo pakudaro ipapo unoziva kuti vari kuita sekunge vasiyiwa, vaneglectwa zveshuwa, nekuti vari kuona sekunge kuti ndikanochema ndinonzi wambwende, ndopaakuenda kumadrugs. Vamwe vacho vari kungozviuraya, suicide. Varume iri kunyanya tikatasa pamareti acho. Inyaya iyoyo yekusada kubuda pachena, inyaya yekusada kudurura. Tinozviona even mumagurupu meya mukazvitarisisa, kune mamwe masocial platform ekuti vadzimai vanoya, chero munhu asiri mudzimai, vanoya vachitaura matambudziko avo, even yakanzi hide identity yayo. Kashoma kuti usangane nemurume achitsanangura kuti ndine dambudziko, asi hazvireve kuti varume ava havana dambudziko. Saka zvabvira kuhwaro hwatiri kuvadzidzisa vari vanakomana, ari mwana mukomana, kuti tiri kumudzidzisa kuti iwe wakasimba, uri munhurume, hauchemi, hauchemedzwi, haudii. Saka ndiri kufunga kuti ipapo zvakare pada kuti gadziriswei. Ndizvozvo chaizvo mashoko makukutu amuri kutaura iwoyo kuti hei indoda haikali. Aiwa, anokala kanochema kamwanaka, anofanira kuchema, nokuti kana vanhu vakaenda kunhamo ongororo netsvakiridzo, unonzwa nhamo yanga iri uku, yanga yakaoma, kana varume vanga vachishema. Ngavacheme, ngavaite zvavari kunzwa mukati imomo. Zvakarinisa ndaenda kuna Temba, isusu mazuva ano kana tiri kuenda, idzo dzaimbonzi bridal shower idzodzidzi, kana kuti dzaimbonzi chi, dzine mazita akasiyana siyana. Isu taakutora vese, vakomana nevasikana, vanouya vachidzidza zvimwe chetezvo. Ngavauye, mukomana anouya nechikwata chake, musikana auya nechikwata chake, kana paina nambuya nanatete, vose vodzidzwa, nekuti hapana zvakavandikana zvamuri kudzidzisa musikana zvisingazosvika kumukomana, kana kumukomana achizodii. Ndikuya kwauri Temba.
patinodzidzisa pese ngatitorei mukana wekuti tinodzidzisa munhu tomuonesa masaidi ese. Ndiri umwe munhu wekuti ndikaenda parufu handiuye ndichikuudza kuti handikunyaradze nekuti munhu womurume hacheme kana kuti chema ine tariro. Iwayo manzwi iwayo kwandiri inini haanyanyoshanda. Inini ndinotokudza kuti ukanzwa uchida kuchema, chema ndokuti usvike pakuzvitambira, zvisvike pakupera, tiende mberi neupenyu. Saka vana ava ngativaudzei kuti patinoita tough love paya, patinomuudza kuti ichi hachiitwe ichi, ibvai mamuudza zvaanogona kusangana nazvo kana akaita nharo. Ibvai mamuudza zvazvakanakira, zvazvakashatira, kuitira kuti paachaita sarudzo, bhozi vana ava kana vachinge vakura, wamuudza achazonoita sarudzo. Ngaazoita sarudzo azoregedza kudzoka achiti Doc Chisamba pamapurogiramu avo ese havana kumbobvira vakataura kuti ichi chakashatirei. Anofanira kuziva kuti ndakaita nharo. Asi ngatisazoneta kana tichinge tichivadzidzisa. Touyazve Doc, pandanga ndichitaura paya ndingazoshaya pamwe mukana wekuzozvitaura. Zvimwe zvikonzero ndoda kudzoka kuti pane iyo yanga ichataurwa namai Chigwari. Tsika nemagariro zviri kutikanganisira vana ipapo pakuti murume hachemi, murume haafaniri kuratidza kurwadziwa nechi. Ndo zvimwe chete zvandandichitaura kuti ngativaudze kuti kana amai vako vashaya, kana mudiwa wako ashaya, chema ukanzwa misodzi ichida kubuda, rega iyerere, usanyare vanhu, ndokuti zvipere. Takaona zvechimwe chikonzero chekuti mutemo chaiwo chaiwo, mitemo chaiwo iri kuregerera vanakomana. Mitemo yedu yenyika. Seupi? Right. Ndoda kutora Criminal Law Codification and Reform Act. Inotambira kuti kune kumbunyikidzwa kunoitwa chibharo chinobatwa mwanasikana. Inonzi rape. Asi kuvakomana haitori serape. Inopiwa rimwe zita rekuti indecent assault kana kuti aggravated indecent assault. Asi hazvizotakuri punishment yakafana, uremu hwakafanana. Dzimwe nyika dzakutotora kuti mwana wezera iri akabatwa nemutoo iwoyo irape chero ari mukomana. Izvozvo zvinoita kuti vana ava vaende vabatwe nemutemo zvakadini? Zvakafanana. Toendazve tatine mutemo mai manje ndakufara kuti wakachinjwa. Tanga tine mutemo wekuti death sentence isati yabviswa, ine payaibata vanhu vakadzi, ine pavairegererwa, varume vasingaregererwe zvachose. Tinotori neimwe kesi yakaitika muno muZimbabwe yekuti vakadzi vakasvika pakutopiwa pardon inopiwa napresident. Nemhosva imwe chete, vatongerwa mhosva imwe chete, varume vakasara varimo, vakadzi vakabuda. Iyoyo mitemo yakadaro ndaida kukumbira hurumende kuti igadzirise ise vanhu pachikero chimwe chete. Handiti maona? Touya kuzviregerera. Mai Chisamba, ndikabva ndisina kutaura nyaya iyi. Vanhu vechirume nevanakomana tiri kuzviregerera. Zimbabwe sofa ine mitemo inopfuura inenge 17 kana kuti pfuure mbichana. Inobata nyaya idzi dzekumbunyikidzwa idzi. Asi tinofunga kuti inobatsira vakadzi chete. Ngatitorei mikana iyo yana Marriages Act, vanani, Domestic Violence Act vaya. Anobatsira nesu vanhurume nevanakomana. Maizviziva here kuti mhosva kumanikidzira mwanakomana kuroora mukadzi waasingadi? Asi tiri kuvaregedza vachirodzwa kuvakadzi vasiriwo. Tiri kuregedza vanasikana vachiroorwa tichivamanikidzira kuenda kunotizira. Asi imhosva. Mitemo ndotishandisa wedhi rekuti inoprotekta vakadzi. Ndo mutemo unoprotekta munhurume. Saka ngatisazviregererai. Pari kudeedzerwa zvirongwa zvese zvekuti tiri kuda kudzidzisa vanakomana. Unotoona vakadzi vakawanda ipapo kukunda. Varume vari mubhawa riri paapo. Apane uya kuungana vakadzi, asi chirongwa chinodeedzerwa vanhurume. Ndizvozvo muri kuzviregerera nekuti imimi vanhurume hamusi kurakidza. Nekuti munoona kuti haisi ndima yekuti inongofuma yakurimika. Indima yanga yasara, kana ndima yambosara ine sora ukuka, inotoda kutoti mese mudzoke uko. Munoisakura muzosvika pamamasvika. Saka imi vana vanhurume vazhinji muri uko. Saka mwana anongotarisa baba vake zvotofamba. Asi chimwe chandinoda kuti nditaure pakuzoti vana vakanganisa nezvekuti
kana muchinge muri muwanano baba naamai, musaite kuti mumwe ari kuruka juzi mumwe ari kududunura. Baba vanotaurira mukomana kuti nhasi hausi kubuda pagedhi nechikonzero chinoti handisi kukupa mari. Mwana oenda kuna mai kunzi baba vandinyima mari, inini ndoda kuenda kuri kuitwa zvakati zvakati, mai voburitsa mari. Kana muri muwanano itai zvakafanana. Kana imimi amai maona kuti baba vakanganisa, musapedzere nyaya kumwana, endai munotaura nababa, wonesanai nababa kana kuti wonesanai naamai, mwana ochiziva kuti mabvumirana muri vaviri kuti muite izvi. Nekuti zvinezvika unonzwa vana vachitaura kuti mudhara wangu ari nani, ya kana paina mhomzi apaite yakaoma mhomzi, kana kuti baba vakadini. Isusu tiri kuti mwanakomana ari kuita saanosarira. Muchikamu chinovadikanika chikurura majasi, asi nyaya yedu iyoyi tinoenderera mberi nayo. Svondo rinouya zvakare, munongoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei. Tiri muMike Samba Show, chiringazuva chaya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, asi handisi kuda kuti vanhu vangu vandiri kutandadzana navo ivava vasadzoke zvakare svondo rinouya. Ndizvo saka ndisina kuvatenda nhasi, asi ndangovatenda muchiunga kuti aiwa vaita basa vatyaira chirongwa zvakanaka. Svondo rinouya ndinokuvimbisai kuti tinenge tiinavo zvakare. Tinwenye Dr. Rebecca Chisamba.